Muri Zimbabwe tauya kwamuri nemashoko anosuruvadza pamusoro paMinister Chidoko. Asi ndoda kuti kana waona video inei share nevanhu vawakashare navo kuitira kuti vazive this very important message. Chekutanga, Minister Chidoko is unavailable for now until further notice. Chaita kuti tizosvika pa decision inoi, isusu veSly Media, JCTV Africa na Minister Chidoko's administration team chaita kuti tisvike pachidanho ichi inyaya yekuti imimi muri Zimbabwe hatina kunge takatarisira kuti vanhu vakawanda vachauya vachida rubatsiro kubva kuna Minister Chidoko. We expected maybe a sizable number kuti ichauya ichitsvaga rubatsiro. Asi we have seen kuti in the past 24 hours 2,200 calls directed to Minister Chidoko, and this is not possible. Hakuna munhu angashandise robot. Saka naizvozvo tinenge chifana kuzinzwisa kuti minister vanenge vachidawo nguva nemhuri yavo, vanodawo kuitawo basa rinoitawo kuti vawane upundutso, uyezve ivo vanodawo kuwanawo kuti vanowana kupi kwavanowana data rekuti vakwanise kucommunicata nemi muri yeZimbabwe. Naizvozvo tinofana kunzwisawo kuti munhu anodawo kuwanawo personal time. Ndo chekutanga. Chechipiri, security ya minister yanga yave threatened. Why? Kune vamwe venyu vakatumira vana oro vakatumira vanhu kuna Minister Chidoko vachi nguva dzeusiku dzinoita idzo 10 PM dzeusiku vakasvika vachivagugudzira usiku vachiti tibatsirei bedzi. Nguva iyi inguva yekuti it's a private time, it's night time. Asi vanhu vakauya vachiti toda kuti mutibatsire. This is a serious breach to privacy and security. Saka tiri kuti for now residents hakusi kutenderwa vanhu kuti vaendeko, muchazoudzwa a new location iyo inenge yakugara Minister Chidoko kwamunokwanisa kuenda muchinowaona based on appointments only. Kana muchinge musina appointment muchadzoswa masikati machena, muchadzokera mune dambudziko renyu, madhonge achikuma, mombe dzichibereka, dzichingokamwa mukaka pasina chinokudzidzivisa. Nekuti it is here right. Munhuwo anodawo kuwanawo private space. Chechitatu chaita kuti tisvike pachidanho ichi ndechekuti it's not physically possible kuti munhu angabatsire vanhu 24/7. They are not a robot. They also need time to rest. So because manga musingazivi yatingati times ekufonera Minister Chidoko oro kuti muchaita sei, izvezvinezvi tiri kugadzira kuti pave nema-administrative measures anoita kuti imimi muzokwanisa kuaccessa Minister Chidoko through appointments only. Kana muchinge mafona mukapiwa date neappointment mukakonewa kubata appointment iyoyo, hamuchakwanisi kuabata munozomirira mabhuku another appointment. This is to avoid confusion and repetition, kuita kune vaya vanga vachiti kana vakafona vozofona zvakare voti ndaita chakati indakuda hongu, vanodawo feedback, hongu vanodawo matestimony, asi vanodawo kuti vawane nguva yekunge vachidhila mune munhu person per person. I hope zvakajeka. Saka in the meantime, garai ma-subscriber, garai ma-liker, follow ma channels edu, tisupporteiwo isusu veSly Media TV ne JCTV Africa. Tisupporteiwo in money and in kind. Also support Minister Chidoko in money and in kind, kuti vakwanise ku administer to each and everyone who might need help in the future. Saka chikumbiro kwa muri ndechekuti kana mune chamunokwanisa kutibatsira nacho in terms of money, in terms of resources, so that we keep on giving you genuine people. Maybe kuna na Minister Chidoko 10 vari out there who can jump in and assist. It will require us to have resources kuti kwanise kuenda kwavari tinova buditsa pachena kuti imi muri yeZimbabwe mukwanise kubatsirwa. Tinoziva kuti mune matambudziko akati wandei. Saka until that tiri kukumbira kuti mumbomira kufona namba dzamanga munadzo, mumbomira until there is
communication yatichapa papage paminister Chidoko, patiktok paminister Chidoko, nesu pano paJCTV Africa neku Sly Media. Izvi tiri kuzviitira imimi uyezve tiri kuzviitirawo the safety and the health of Minister Chidoko. Tinotenda kuti muchashare video ino uyezve you are going to be guided accordingly, because this is very, very important. Do not be offended. Do not think that we want to charge money. Do not think that there is an ulterior motive, but it is not humanly possible kuti munhu attend to 2,000 people problems achitaura navo every day on a single day. Is not humanly possible. Saka naizvozvo kana muchinamata vanamatire, kana muchikwanisa kuvabatsira vabatsirewo, asi muchiziva kuti vachadzoka zuva nenguva ndo ratisingazivi, asi vachadzoka kwamuri. Muitire zvakanaka muri yeZimbabwe. Tinosangana kana tichinge takuudzosai kuna Minister Chidoko. In the meantime, subscribe and like and share this video.